pamberi pedare ramambo mutasi. Zvese zvachataura chave chokwadi. Zvese zvachataura chave chokwadi. Ndikanyepa ndikubatwa nemhosva. Ndikanyepa ndikubatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Dzikuseni pamusoro idari. Pamusoro idari. Pamusoro yechipamutasi. Ini ndoitwa Tawanda Band. Ndinoti musi wa25 June ndakasvika pamba ndichibva kubasa. Ndinoita zvechipairota nemota. Ndakasvika pamba pane munhu wechirume akabuda mumba akateedzana namainini wemudzimai. Mudzimai ari mumashure. Saka ndakasvika ndichiona achibuda pamba ndakamira. Waibuda mumba. Ndakamira ndobva ndawingawo mapatsi emota. Mota yafira kupi? Yafira kurodi. Zvadaro vanonditi tarisai mapatsi emota yenyu mumba mevakomana. Ndinondotora mapatsi emota. Ndatora mapatsi emota ndinoti ndakuenda ndaumhanya. Mota yafira kukiremunhu. Zvokunyepa pane mhepo yakanga yanditiwo enda undoone zviri kuitika pamba. Zvadaro ndakatora mapatsi aya. Zvikanzi namai, irai tikupei my introduction. Avo muri kuona ari apa ndisekuru, hanzvadzi yamhai wabva kuru wangu. Ndikati tafara nokuziyai sekuru. Kanzi aiwa tese ndangoti kanguva kareba ndisati ndaonana nemuzaya. Saka ndatobva uko ndiruti kuzvitutu ndiri kuenda Harare. Kuzvitutu ndipo ndichasimuka. Kudzadziri kumanai. Ndikati pakanaka. Ndikati tanzwa kuti ndimisa bhuku nzvimbo inoyi ndiuzodawo chimunda. Ndikati chimunda munozoya tonyatsa kugara pasi toonesana. Izvezvi ndomhanya mota iri mudondo. Pakanaka. Ndinosimuka kubva pamba naangoti fambei chinhambwe kubhiriji kuro. Ndobva ndafonera munin'ina wevadzimai. Ndianga ane foni yavadzimai. Vanhu vakakwanira vanhu vala. Ndivona pane mukadzi chete. Murume ucho muri kutozo. Ati ndinotomubvunza adzimai. Akasamunwa here. Yainotaurwa munhu wacho munhu wacho akabuda mumba wacho sekuru wacho uri. Naye yambe ari kuisekuru muprofita. Singaitaura. Akuziya? Asakamboya muprofita pamabeni. Hana? Munini wenyu akamboya baba? Munini wangu akabva gore rapera. Abva gore rapera baba? Saka pakaitika nyaya yemunini wenyu haacharuziva? Baba zvotozizi. Ndorishambisa nekuti baba vakabva pamba vanogara nomwe mukadzi ndozvandinoziva. Ndomabvira vakaita bani. Vanogara nomwe mukadzi? Vanogara nomwe mukadzi ubatwa kuti muri kunyepa? Ndati ukazobatwa kuti muri kunyepa. Kugara nomwe mukadzi asingazivi kuti unosara uchiita mabiko pamushaka. Ishokwari ndomazvira ambuya ndati ukabatwa kuti muri kunyepa. Handina munhu wandinoziva kuti akavata. Ambuya ndati ndokubvunzai katatu. Ndati ungabatwa kuti muri kunyepa. Ndati ambuya kungabatwa kuti muri kunyepa 2. Ndati ungabatwa kuti muri kunyepa ambuya ngabesito. Thank you. Ndipe fune mnina. Funanga. Ngamire ndisvikepo ndidzoke. Sekuru ndakatoona atotiza. Ndikanzi hamunaonana here murodhi? Ndikati handinomuona. Ndipo zvekwangu zvabva zvasvikawo. Ndinotora mabhaketsi emvura. Ndinodira musha wese. Ndinotora mabhaketsi emvura. Ndinonanga mubedroom. Ndinosvikawo dira mubedroom. Ndinotora mabhaketsi emvura. Ndinodira mablankets anga achirarira mainini. Ndobva ndamuti ndati kubuda ndakwenda. Wandati kuenda ndakumbirawo hama dzako dziuye panapa. Kubva 25 June ndanga ndakamirira hama dzake nekuti akaonyonga mukati memusha wangu.
pamusoro pazvo zvaanoziva kuti mukati memusha wangu mune machira emudzimu. Handiti ndiro yangu akatora, ameno kwaakaisa, nebakatwa rangu akatora. Iye mukadzi arapo anogona kuzviita hake mungwari pakutaura, asi umbowo hwese huripo ndinahwo pafoni apo. Yes, ma'am, Magadi. Direct message. What's the barada? Very bold. Chief Mtasa. Chief Mtasa. Chief Mtasa, Mambo Mtasa. Tinofara mara Zimbabwe. Muna sisi wenye anogara London store ndii. Amuzani vya? Joyce. Makapedzisira kusvika mwaka Joyce rini? Gore rino? Okay. Saka pamamuriko chii chakamboitika? Ainesana nechii? Nenyaya yechii? Ye-girlfriend. Okay, kuwe muprofita. Muprofita akaita sei? Okay, saka muprofita akatombooneka angari pamba, akasvika vari pamba nabamburo. Okay, ndio inohondo yacho. Umai mukuarura, mai uyu anoramba vanhu kuti hapana kugara pambosvika munhu pamba pamba. Inofanira munhu ataura chokwadi. Handiti tinobatsirana kana ukataura chokwadi. Tichenge kutaura kwaita is very correct because ndo zvinoseva marriage yasisi wako kana kuipwanya. But kana sisi wako because iyo zvinhu zviziya andikamborofita akati baba achitiza, baba achibva pamba achienda kwapeta muprofita basa rachitiza. Wakamona asi kwakazodzoka ibva wasvika aenda. Iye pakadzoka iye anga atoenda after 20 minutes. Ndizvona ko zvanga zvizise ko. Ukaenda kugara. Asi uchitaura chokwadi mai mukuru. Uyu anga ari muprofita here kana kuti anga ari boyfriend yasiwa? Muprofita. It's okay. Thank you very much, Manu. Sorry? Kufonera kuti chii? Kuti chii? Ibaba. Kuti chii? Munguva yeshe handi vanotaura wese. Izwa. Uyu munhu anotaura nezvake mwana wamai wangu. Mwana webaba mukuru. But muningira wani. Angasina hana kwe-orange. Tivunze very simple question. Akauya here umboko. Mukati? Ndati akauya here umboko. Mboko angu. Akauya ndo zvandatsanangura kuti akauya December. Akauya December. What ndakauya July. July ndiko ndakabva. Yoti gore bereka. Yoti December. Yoti gore bereka. December ndo paakauya Christmas. Uyo wati ndakauya July. Ende nyaya panazviko July. Yanga iri nyaya izwa mai. Autaura nyaya yeJuly paakauya. Nyaya dzamamuchinesana i2. Nyaya yegirlfriend yake uyu. Nenyaya yemuprofita. Aziva sei nyaya yemuprofita? Saka utatu wakakreata nemurume wavo. Ndo zvandotoona. Aiziva kuti mambo uchagona. Aiziva kuti mambo anogoneka. Mimi vanenge vachiziva. Achagona ukataura sei? Ndokuti nyaya ndoziva ndekutonetsa nenyaya yekugirlfriend. Vanenge vachindibvisa pamba. Vanenge vachindisiya chikafu mushonga. Zviriko zvese izvozvo. Tichatsana kumapurisa kukoti zvese. Padare apanyepi mani. Botoita kuzotarisa reason yekunyepa. Munhu anonyepere. Kana profita akasvika vari pamba anokuti akasvika vari pamba.
Bozakanzi angari pamba iwo tanga asiri tautofungira zvakapfuura ipapo hapana muprofita akauya pamba chibve pamba chite ndo zvaari kuita wariro yake chete nokuti akataura kuti ndichakugadzirira saizi yekubve pamba ipapo bodi usanyepeka nditaura chokwadi but protection inobva yatoita Saizi chayo ndeyekutoti boyfriend yako asari kuti muprofita ndakakubvuma kuti akanoprofita hapana ndikada zvatopera ndapainolemu hapana makambomangana nyaya kwamakoni makambomangana renyaya kwamakoni vabereki ndo vakamangana kumakoni ani vabereki wabereki wanga wachimangana vachinyaya udei kwamakoni nezvakuda iwo kuti vatsanangura pavakaenda kwamakoti baba ndandisiya nezvakuda iwo ndivanonyatsotsanangura kuti nyaya yavo vakaenda kuripota ndei nekuti ndakazondorova kutaura kuti ndasunga kwamakoti pamusoro ichangamire pamusoro yadaro nyaya yemamirira yakaita zvadaro tatadza kunzwanana. Inini ndakabva pamba imuna June, July, August wana wati kuenda kuovhara nekuti inini naye tine mwana wano ndandinowo another marriage yakangoitikawo semaitikira ayo zvakaita. Ndichibva unyanga ndakaona mukadzi achibatwa garo ndokusiyana kwandakaita nefirst marriage. Handiti apa zvaitikazve zvadaro wati mai mukuyu mwana wekwana bamukuru kunyebeni munin'ina wake chai asi noti wana baba wakafanana. Zvadaro mai mukuyu ndine maaudio changamira amai muku ndine maaudio ana atezvara ndine maaudio ana samukuru. Tanetsana muna August wana wako ovhara nekuti wana wangu ndabva nangomuvhisa kubva pamba ndikati pamba paunzwa n'anga handichamiri mushe. Inini kuti ndizoti n'anga abuda mumba akabata sechero rake ranga rebrown achitomvokera jira reretso mubhegi. Handiti zvadaro iye mai uye iye n'anga arunzi madzibaba. Zvadaro ndabvisa wana wako ovhara wakanzi kudowo maripoti bhuku ndobva ndati aende kundotore kumba. Wakasvika ndobva wanzi hapana maripoti bhuku enyu paibva ipanapa. Handiti wana ndobva wabva. Inini ndinozofonerwa nematicha acho kuti basa rechikoro tapedza pasara rewana wenyu maripoti bhuku aripo. Ndinoti alright ndoenda kodi kotora. Ndasvika pamba ndikumbirawo maripoti bhuku ewana. Handiti anoti hapana pamaripoti bhuku ewana panapa. Totaiwa zvekuda maripoti bhuku ewana handiti maripoti bhuku ewana igara ndionerongedza zvemumba. Anoti hapana maripoti bhuku ewana panapa. Ndobva ati ko ari mumota awo ndianani. Ndikati vari mumota unei nawo. Handiti anoti manje makajaidzwa. Anotora demo kwakubuda naro panze. Inini ndinoteera kuti ko chii chawakuda kuita. Ndikanzi manje makajaidzwa ndokupaza imese panapa. Anosiya demo pavharanda. Anoenda pamota ndobva atodhonza madhoo emota ndobva ana yakavharika. Handiti inini ndinoenda kuti kwaudini atonditi icho chifaiti ko chidi maijuju anomhanya mumba kotora chihuni chemoto ndobva anditi bhanacho kana kukatasa pane pasina vhudzi pamba ndobva andiroona ko maijuju chii aneni anomhanya kupolisi koripota kuti ndarohwa ndakonywa mutsipa yechiti ndinodaidzwa nepolisi kuti ndiyatona. Ndinoenda kupolisi ropa riri chururu rakazara fesi yese ndinopiwa medical report yekundorapa nawo mapepa ekwadhokta
Zvadaro ndinochimubvunza tiri kuporisiko ko kunyepa kunokupei ko ukangoti ndakakanganisa ndakaita short tempered unobvei handiti nokuti nanecho ndakakutadzira anoti asora ndine ako hama dzako dziripi dziri kuda kuya rino titigadzirise nyaya iyi anoti handisi handichazivo pahama dzacho kuti dziri kudii handiti zvadaro tagara ndinochizotumira samukuru kuno kune nyaya yakamira yakadai mudzimai akaunza chi n'anga pamba saka ndisvitsirawo kunana baba kuti mwana zvaakauya kovakira makuva kwachienda mbuya uko haana kutaura here kuti kumba nemurume hatisuzwanana anoti aora tiregai ndisvitse rakadaro anorisvitsa rakadaro asvitsa rakadaro samukuru wana atezvaro vanozondifonera mukwasha nhau tirudi tuiziva maodhiyo ndinawo nhau tuiziva tiri kuuyako mukwasha chachiri chitatu ndikanzi mande ndiko tiri kuuya mande ndiye mande ndafona anatezvara mazodii ndikanzi tipe mari yebhazi mukwasha ndikati manje mari yebhazi handina ndakabvawo kurufu kwakashayikani baba wangu saka so mari handina ndikanzi saka pomunozongoionapo ndipo ndazoti mwana wenyu ndiye akashaisha pamba pangu ndokupai futi mari yebhazi rosi gangani pamusoro pazvo munin'ina wake wamataura nayo ndiye aitotumwa nasisi wake kuenda kutotumire ekokeshi mapurufu acho ndinawo ekutumirwa kweekokeshi kun'anga iyoyi kuti ibve kwarusape iuye pamba mari dzangu mari idzo ndaishanda ichimubatisa dzese dzakapera kubhadhara n'anga yake ko mari iripi mari hapana zvadaro vanatezvara vana kuuya vanopa rimwe dheti tiri kuuya wachipa rimwe dheti ndakazongoshamisikawa kuti nyaya iyi isusu hatichaikwanisira yavo mune maoko ewe mutemo ndikati iwe mutemo wapi ndikanzi ewe mutemo ndikati ndokumbirawo nhamba dzevanhu vacho vemutemo ndikwanise kukomuniketa nawo bhozi ina handigari panzvimboba anoti nhamba haunei nadzo ndobva ndagara zuva rekutanga rechipiri ndobva ndabvunzawo umwe anonzi muchongwe wekuporisi kunyanga samuchongwe ndibatsirei nhau iyi yakamira yakadai ndo zvakaita mainini wenyu kumba saka yaunzi nyaya yati kune vemutemo ndodii tikanzi ayo haine tsimba mira ndifonere mainini awi anofonerwa vanobva kumba vanoenda kukembi tasvika kukembi ndonzi mainini ko nhau iyi mungozvifambisa sei kanzi shuwa ndo zvakaitika saka muruti kanzi inhana chekutaura samuchongo anoti aiwa iwewe chitakurana iwewe nemurume wako nasamukuru nanatete muendepi muende kumusha kwatienda mbuya ndina oraiti pakanaka inini mangwana 6 o'clock ndenge ndasvika pamba totakurana todi toenda ndatopedza kutaura nanasamukuru nanatete ndapedza kutaura nawo 6 o'clock dzinokwana ndinosvika pamba ndinosvika madhoo akakiwa ndikanzi samuchongwe munhu haakomba pamba ndikanzi aini ndikati handisuziva foni iri kuringa haasundidayira kanzi no problem rega ndimufonere nditaure naye samuchongo anoti ndataura naye ati ndikusvika pamba ipapapo manje ndikati mukuona zvichiita here kuti takawirirana iye haapo zvekwangu zvinobatawo ndakafamba 17 km baba kubva palondon stores kudzika kwastokodale kwete kuti aifamba nemurodhi aifamba nemusango apa pekuti tikanatsoka udzoripa ndakamusvikira akagara pamba pamadzimai akatarisa mumabhazuva so achitika mwana asacheme basa onekerwa ndobva ndamusvikira ipapo ndobva ndamutisa kauri uzviti wakangwana ndobva ndadaidza madzimai anga ari ipapapo nasabu ndikati ko ndechiicho muri kuita madzimai uyo anoti wakangouyawo nezuro kubatsirwa saka nhasi ndangoona wadi wasvika futi zvadaro chokwadi pamberi pamwari chaipo kana mwari vanondireverera zvese zvanotaura kunyepa handingabviri zvandisika